me make sure kuti nhasi ndapedza zvinhu zvese in time. Pane issue yeglobal yakakisa paivo zviya. Must be somewhere here. Right, I got it. Kati zviite zuva racho risati ranyora. Munomu risikata zvamwana. He? Nhasi ndichaswera zuva rese ndiri busy. Ndozandikutaura kuti ndikusiya mumaramu nematambudziko wanzo. Ndikuzomira newe. Ndika ndikugara ndikuzama madhivhi ose wani, but iwe uda kuramba unzwise. Andimboichinje moyo kana kawani wanzo. Andimboichinje moyo baby. Ndosaka nditori panapa. Last time ndakazotenga wrong type yeglobe futhi akati screw type Sisi muri mwero. Aiwa. Sisi. Pane sound. Pane sound baby. Yes. Jora is okay. More than 3 times you should what's going on. That's good. Coach is with you. Did you know that also? I do know that more than 3 times you always have to Babas and you can't even put on good air. Don't you know Baba? Was talking to Rinamate. Rini. Isn't it also as Rinamate? Lord, Yakazara, or Plitaka Shiba, Chichu, Men's Tower. Muno macho tukuzoga you can catch it up with American news can catch it come when I'm teaching with what's going on? Dina ngna children and Jim and Rita my prayers must. Mana tasaka nevi chinacho muno zvakaita. Oh, makade orange. Mapenzura ameno zvese zvanokuchisa makeup izvi. Wangosura chita makeup pana banditi. Wachita zvebasa. Aiwa baba ndachina mata ndakanzwa dzimai wenyu vachitaura pafoni vachiti. Adzimai vangu vanopinda papi papa. Nyaya dzei. Adzimai wenyu vaitaura pafoni. Wachiti vakuita problem yemberere. Wachiti? Waitaura pafoni neshamwari dzavo. Saka iwe wapinda papi panyaya iyoyo? Ndangosezva ndiri part of family reka ndingowana matirawo saka. Unoona kuti ndakunditira ndikada. Ziya zvawakafambira pana pakwaya kuzoshanda pana. Tebho yanga katebho kanga kasai tebho kanga kari kuda kuchinja papo. Kakatorwa namata. No. Kuti iyo magumbezi anotorwa ukandwa pa why chichi kumenya ziti. Munotasera kuna kusheni kwa riruko. Aiwa baba. Magumbezi riruko. Ndachida kuwaridza mubhedha para magumbezi. Magumbezi chiri pasi kana chiri papa. Magumbezi. Pamakafukidza akatebho yacho ndikutsvaga iyoyo. Okay, just help me to push this so far change a bulb. Munanisikira achitamba. Eti mapedzi days bako unozoto wanyazoruwa basa rako zvakanaka stereki. You were very tight. Ena sinombozoti wapindwa nemwe yaupi zvinezvo. Wangosora uchinamata chete kutamba kwayo zonamata. Kuti ndakangobatikana nezvaitaurwa namadha ndikangoti reka ndimbowaisa pamunamato yangu. Izvo zvazvakada problem. Unoona kutodaro zvako uchinamata but basa rako chita sei? Ndozvo zvatinge chitarisira izvozvo kuti at least pusha sofa dzorero kwete. Wangozobara sezvo zvichashanda. Let me just check kuti laboratory kushanda. Kushanda right. Maita basa. Okay. Maita basa. Baba. Mama Jerry. Right, Baba. Hey! Papa, hey! Papa, shut up! Baba, shut up. Hey! Nazwa mdumbu. Baby, ndikunza kakushama ma-strength, baby. Baba, iba mdumbu. Hey! Hansi ndiyana kutaura ngegaredhi. Ndozvamunoita izwi rangu panapa uzinzo. Hey! Ndakangodzwa kuti usataurire mudenga Vika! Hey! Apa baba data badetsa baby. Baba iba. Hey! Tasinamira semurume. Mudi. Kuzwa wakutodzoka. Ufanira kutodzoka ipapo kwakadzoka. Baby, Hey, Vika. Papa shata. Papa shata mudi. Hanzi kuredio ndokunzwa imomo ya bibi.
Ndaita mabato panapa. Mai kuti urani. Ndaiti ndinopenga. Ndaiti aiwa suri ndinopenga. Wapinda sei mumba macho? Ndakapinda chipenga. Kuenda ndiri ipapo wakapinda iwe. But painetsa futi. Yai. Bebika. Mudio. Ndichega ndiende kunobhaizira. Iwe chidzokera apa. Nekuti ukazosara apa kuyo vakazodzoka ukunoti yavatanga ikuda kupinda muno. Ari kususpect. Ngatidzokera ndiga pasina kumbondifa. Kunondoti ari mavholumu ari namabreak. Bebika. Udaita sei panapa. Udaita racism iri panapa. Racism yeiko. Udaita sevaisra. Mira, tipinde panapa. Iwe voice. Apa ndaku?